What's good? It's kind of much. No. I was thinking, we can have it after every 2 weeks. Kuti patinozonya so na chapupapeka pane stomach facts because titanya so one. 2 weeks. It's too busy with the sanctions must go. To pay my individual sanctions. Kukwala pachironda yeko. Babatanya odichi. Batanya tiriwa rume so. 2 weeks kwatirika. It's like a year without rain. At least they all took on a Monday, Wednesday, ni Friday. Snow itagari. Babatanya. Tingasa dambele. You know, je kungoita pese shine sisina kadati. Alright. How about Tigati? Anytime where do you want it here or you feel like it and it ipapa nabasa ku office kwangu kana kuti tripai kana kuti zapinda kana mu ladies bathroom jam tumboita kwanka mskanzo wakeke even daytime kana ndiri muzupu koro mukombi unditumira kuti mafoto toilet not kuti dead ndakakumirira yo ukangonzwa kwauri kokoko ndinoya ndichita kubhururuka lightning ijayo ndindatosvika Babatanya misikanzwa inazera newe misikanzwa ma teenager chaiyo kutore but anyway I'll think about it unotomboita ma 2 weeks ediwayandi mana 2 weeks zakawana umanya tsanya 2 weeks unotsanya kunoda kuri kuzvipira kwete kuti unoudzironzi dzanya kana iwewe chaiwewe pachikafu chapansana mbokono tsanya 2 weeks straight day and night uchingotsanya ndizvo zvinhu zvinototite wiki kunzoko utononoka ndite tutanga nazera the night is still fresh and young. It's all hours nice. 2 weeks dzakawanda koma 1 2 3 days chaipo Batanya ndatokumirira ndinasika Babatanya iwe kani sabate papo kanai Batanya mamkase. Morning. Ndimbo zangu. Ndakumudza ndiri. Ingwai. 7:30. Ew. I slept in time. Manira. Pamba ngepirwa. Exercise chayo. Ndakaita kuneti. Ndakatonenda. Ndo basi. Kodzoka kati kati. Mwana kubasi. Babatanya come on. 30 minutes yet. Ngosina mbanya nonoka 30 minutes. What the hell? Hey. Não quero ser o banco.
Shavangaza bhutu zangu ne. Amukambotadza kudzishaya. Asi muna maitanya bankuru. You know these walls are thin. When I wonder, said I joined them or I ran away. No one's ever put. But munombo searching. Dem chota kuraika na radio, moridza radio. But nenoise yacha muchita, I don't think radio inombobatsira. Anyway, how to say Mike? Annie? Mike. Mike in there. Uncle. Alright. Mungu mwana so. Akareba. So mimi mga nono penda kana ka 6'5". Uta akareba. Ndoze. Makuru. Amuna muro vandi. I wanted to. But you know, some people, they just want to be heard and understood first for why they did what they did. I really wanted to. Sipangure mbonditaurira something. Varume makambonyatsoitwa sei because I really don't understand you. Wakadzi uku. Take it like this. Men are predators. They are always hunting for women. This is it's nature. Saka bankuru. When you say it's nature, you're trying to say kuti wakadzi were always my victims. Women can be both. I'm gonna go to Wukuga. You got bat when a predator, no band was a cinema bones. Or they can be Nungu. Nunguneza. You become powerful. And you only bring close those you want to come close. If you try to get too closer, nobody's means so that you understand good a no is a no. And that way he will respect you. So women can be both, because at the end of the day, men will never stop hunting for women, and they're only hunting for one thing only. Matara bankunda zvese but bukirike baba mamuchingu mutsvaga page ramakanyora imimi. Tunyazoteya kuti inoita neze. Bankuru, I've understood what you said. Saka ininga from today. I think I've become fearless. Good. And I will try to stand for those other girls who are single concept to me. Good. And I will tell them to munofana kuwe mungu like you said. Yeah, with that means. But what should I do about mine? Use your head. Be smart. Be smart. I'm one our chairman, and you won't regret any decision you make. You have to use your head. Yes, you fall in love with the heart, but you must always take the head with you every time. Kokana musoro wangu wakabatana nehati. Oh well. I never as long as you are not. Kwa mimi na maitanya makachifamisa sei. Oh well, you know what they say. If it's meant to be, it will be. Salamon, my statements are contradict. I contradict. Bamkuru. If it's meant to be, it will be. Use your head. It will work. No, it will work. You will not work. You will not work, but it will work. But not work. Honest. Nanono kakubaza, nanono kamuga foot. Boots zangu really, and this one up boots. Kakanga na mama mshita makusini butsu mnozwana. Kasa disabani. Funga dzenyu dzine zvamamuchita namaitanya makusini. Mukangozvikanga nochiti butsu mnozwana. Tinbatso zvakabhuta. Andishande ikoko. Nezemaitanya. Ayo bankuru kwini ndoswera nchite. Aiwa, achite tinbatso zvakabhuta. Kana mukanga matora bhuku rangu bamukuru butsu amusudzwana. Sakaboka kanchaketsima. Bamukuru baza nomaslippers zvakabhuta. Anosekwa ndimi. Chindipe bhuku rangu. Chaona kwati anosekwa njani. Ndabva kumba kuno wakadzi. Bamukuru ndipe bhuku rangu. Ndabva kumba kuno wakadzi. Ndipe bhuku rangu. Ndabva bhuku rangu. Toa.
Ndidi. Aku zvekutonza namabhuku Saka boots ndangu first. Saka boots ndangu first. Saka boots first. Samete nyakara rombo. Vachatonetseka kuti muri kundinetserei. Saka boots. Siyai bhuku rangu. Saka boots. Mirei mutsvagire ureti. Mirei idzi ndadziwana. Mirei ipapo. Imi mirei ipapo. Mireko, utaure zvaudota Mireko. You think I just forget zvakaitika last time? Sorry Bibo. Andombozivi chii chakaitika paya. Ndisatombofunga kuti tichasvika pakudaro. But pachokwadi chapo ndokuda. Ndosandaya nozokumbira uregerera. Miki, wakandirwadzisa zvisingaiti. I never expected that from you. Panzwa. Nosandokona kutokusungisa izvezvi. Unoziva. Ende unonogara koga andimbokuigire sadza waende kusunga. Sorry Bibo. Kana zviizvo ndakunoona sisi wako. Unoona sisi ubva wadanana naye. Ubva wadanana naye. Keo. Urikudei panapa. Urikudei panapa. Eh? Urikudei panapa. I deserve it. Ndauya panapa kuti ndikumbire uregero pane zvandikaita. Ndozo ndakakanganisa. Ndauya kuti ndikumbire uregero kwamuri. Mandikumbire uregero kuna Lili. Ibvapa, hapana kana hope yandinokupa apa. Zvawakaita iwe hazviitwe nemunhu, zvinoitwa nemhondi chaiyo. Ndosaka ndauya kuti mundiregerero. Ibva? Lili, wandiregerere. Meguru taurena Lili andiregerere. What you did was totally unacceptable, you. Lili. Lili. Ndakuregerera. And kutanga nazi. Andikuwane ku any private place. Tinoonana kuma places are crowded. Cause inai chakutrust tora chokwadi. Anything baby. Anything for you. Yeah, Iva. Lili ndo zvawatadza. My tongue, I think it deserves a second chance. But this time I'm watching you. Ndakazvinzi rudo ndiri vaviri iniwe chitatu ndakutoparadzanisa reka ndiende kubasa rangu. Mada basa maigwa. Iwe. Ungadeva tokudira mvura inopisa chaiko kuziya musi. Mira nditore tawo ndikupa. Tono, I don't pisa kwa kuruita. Yeah, that's like you. Ma fan that was na. Tu mas paleta. Yeah. Why not? Thank you. My friend, welcome to the 2-week plan club. Kunze kokupisa ko. Ndo yenyaya ndi mimi ambati zvedizvi. Chi, what's wrong? Thank you. Are you okay? These days you seem so distant. Sometimes, you know. Do you think it's possible with it? But somehow you accidentally meet this woman
and you create a bond, papa. You know, I met this girl from market, and now I can't seem to forget it. It was only for a few seconds that we created a strong connection. And now I'm confused with it. What is my heart up to? Is it playing tricks on me or what? But Tanya, are you confused that you still love my Tanya or you don't? Inangwa and supported family. Maybe that's why wakuru wakati moyo mutu nomera pa unoda. A heart can fall for two people. As trust me, it's going to be hard for you to balance that. Uchatanga kuda mumu kufura mumu. Don't get me wrong, buddy. I love my Tanya and over the child. But this feeling I felt for this girl, it was real. You know, I haven't felt that feeling in a very, very long time. It was like the first feeling I felt Sangana na my Tanya for the first time. You know, it was something else, and that's not going to my Tanya. That's a big mistake. Women, they don't understand these things. I don't want to go Angaro. That's the other thing. I don't believe that. Now I'm going to papa, and I probably will never see her again, you know. So tell me what you must say. Man, it's hard to forget this kind of feelings. But if I don't tell my Tanya, I shouldn't tell the dishonest husband. Chimochokwadi, trust me. She took pins on my troubles. Chimochokwadi and that garage in my own. You won't go from my Tanya to put on the Yanguanas. I don't talk about those don't go up again. But man, it feels like cheating, you know, it feels wrong. Of course, I've cheated before, but you know, this time it feels wrong, very wrong, very, very wrong. So cheating, my friend. You know what they say? They say that a good wife can cheat 6 times a year. I wonder how many times you can cheat a year. Oh guys, 365. Canada February 29 where 366 times. Sorry guys. It should be Ngoni. Nachapuma. Yes. The Miriam. Miriam. Yes. Miriam. Yes. Isn't it? It's Ngoni. Ah, good. Who is he? You remember Miriam? My first Miriam from high school. Yes. Huh? Wherever. Shangwani. Miriam, you're gonna do. Ndakarorwa Shangwani ndane vana vangu 3. Zvakaoma wini. Kumara time can move. Yeah. How happens about time? Alright. Nina sasa zvakundane vana. Ah, that's good. Shirita Puma. Shirita Puma. The old Puma that you know. Oh, I went you guys to meet him. It's okay. Resting room. Ah, it's okay. Ah, I'm so happy to see you guys. Nanafunga naenda restroom. Huh? Saka, how are you? Ninda Shangwani. Wakazoita sekugoririe naiwo sikana nei. Ah, ngoya chere miri. Huh? Zvakawanda zvinoitika. Wachinda kudai kutsvukira kudai. Yo mino, wona kupenyera wasikanaka. Asinda kubata batanya, radiated. Uti kwegeti. Asi ndiwo maitanya. Azvina basa, fambi. Uita basa rekudanana nevarume vevana. Batanya. Andikumba. Kwegeti unopengera pane vanhu apa behave. Handeida kuti unovaudza maitanya. Urikuita Anhasi handisi kuzokusiya panapa. Kana uchindirowa wondirowa ndobva ndakuendera kumapurisa futi. Geti, pane vana. Handeikumba ndakazvitaura kuti varume muri pfambi dzevana. Iwe geti. Nozowafambisira Iwe, kudonza Miriam, bye bye.
Okay. Miriam. Yes, Tapuma. How are you? I'm doing right zvangu. Uri sei upenyu? Upenyu uri right. Zvese. Kobata nyaro? Wabuda vaine mukadzi wanga wachiti Geti apa? Geti. Asi ndiye mukadzi wacho? No. Saka kuti kungava kune chakanaka ikoko? No. Zvauri shamwari yacho? Wadiwa teka? No. Upenyu uri sei? Upenyu wangu right zvo. Wakaroorwa ke? Life yangu right. Muri ma right? Right. God send you. Kungoita ukushamwari. Ndikutoona wakatsukira zvinosikaiti. Ndikutoona bata nyoka loser kapo. Eh? Awo pari chiregedza kakundirangaridza zvekumashure kashamwari. Aiwa. Zvekumashure ndizvo zvoita kuti tinge tiri zvatiri. Awo pari kutuita zvakanaka. Aiwa, everything is so good. Everything is good. It's good. That's good. Yobile. Uri no ngwa. Tatenga taonana shamwari ndinokuona. Watonga dologa ande kumbo. All right. This is Handida utonowaudza chete maita. you're planning your own funeral, you're doing your own grave, wasn't it? Asi Tanya, undibate kuyo. iwe maitanya ndikatowaudza vachatobatawo rimwe saidi. Oh, all right. Ando. This. Yeah. No kuomera tamkato. Maitanya vakangonzwa hwema hwako chete vari mukati moko. Chono zichakuomera. Hazvina basa, ndatowaudza chete. Sure. Handei. Maitanya. Okay, siyana nezvori kuita. Maitanya. Buda one. Kurumidza zvo enda usobuda nedemo. Geti. Awopo ne funeral police. Kurumidza wabuda nedemo. Kudzoka. Women. Kumbareko kokundidedza udaro. Anonoka kuuya pamba ine munhu angashingisa huna 2 times big as you. Saka udemongo chiridipa. Ungagona ngotisira wakadzi hapo. Tanza kanaka wanodza zvana zvasikara za. Kwakanaka naso kasika kwe. Ngakupisa. Mira? Man, perfume yako yanda zore. I don't want this cologne. Ati perfume yako. Wasupi namba kunogeza. Anogeza te. Ini ndubogeza. Ubogeza. Ayo. Mapusha. Apo kunogezera panze futhi toilet yekuseri. Mkaji. Baba tani. Uda. Nasi bro pangu ne hondo. Ramboita hondo kupi futhi. Leta hondo. Ranga chidona. Chena unogeza. Akomana, ngati manje unogeza tese. Enda ndikukuigira siku. Ande unogeza. Abathatha Unogeza tese. Ande unogeza. This is a hondo. Get out. This is a hondo. Uda. Apa utsika futhi nebhutsu mama ndatela get out. Sokoro batese. Uda. Panokala panobhutoka 1 na 1. Nditotende zvohonda ande kunogeza. Nyanga ukandidadira kana usandidadira murume wako yekani. Get what it is? Maitanya. Ndinotoda kurwa newe anenge arohwa. Anenge awina ndiye anotina murume but not today. Murume wako iwewe ndakamuona ine imwe pambiso kubvawa. Get manye pako ese ndakumaziva. But anditombokuteerera because iwe ndakatoona kuti iwe uda kuti nina baba tanya tiparadzana. Manje you failed. Menana
kusanditeerera kana kunditeerera murume wenyu ipambi. Handine zuro ndakauya naye achizokudedzera kuti maita nyauya ine demo. Ndakabva ndatiza nekuti ndakaona kuti mungandiuraya ndisati ndataura nyaya yangu. Getty, I'm now warning you. Mind your own business. Siana na marriage yangu. Wazvinzwa? You just live your life and let me live my own life. Wazvinzwa? Yeah. Manje pamuchazatwa mukondombera ndo pamuchaona kuti hamuna kungwana. Asi babatanyewo mbori munhu werudzi iwe. Uda kundiuraya chete pamba pana panditi. Rutiwe. Babatanye ndasangana na Getty andiudza zvese. Munhu wangona ikubva wandiani uri kusanganisa mupfambi varo zvese. Uda kundigira chirwere pamba pana kuti ndi. I thought kuti takawita na 2 weeks plan nanga mboza kuti une plan B. Ende to make better zvose uda kuigira futi tese chirwere futi panapo. Uri kwenda kupi? Dzoka utaure. What do you want me to say? You don't detail kuti chi. Ende you already wabva kwa one conclusion kuti ndiri pano. You don't detail kuti chi pakadaro. Ndikatotanga kuto explanation zvika it's my waste of my precious time. Andakakuona. Handisi kuramba. And handisi kubvuma futi. I always tell you my time ndinokudza. Kana wanzwa makuwa kunzokoka you should come and ask me first and you should trust me. Kwete ungonzwa zvawadwa nevanhu vako wako uchinipopotera. And paundo vese nyika yese ungatite Getty. Gertrude. Sakubadziza musha izvozvo. Nonsense. Sendirara. Babatanye. Sorry ndakanganisa. Basi ndokutrust futhi. Vanhu kunzoko hapana chavanobaka vanhu. All they do is talk. Ndewo ukavateerera ndouchapinda busy manje. Izvozvo ari kukutaura kuti akandoona ndine pambe. Ndimiriam wandakati naenda ndina Miriam natabvuma. Ukona Miriam? Miriam wena. Apa ngaasimbe. Kokadi kuya naye? Anga ni murume wake. Miriam akarorwa? Arorwa, ndakusimazenda newana 3. Nemanyara anga akaita Miriam guys kwambofunga tacharorwa. Mapusira anga akaita so. Yes. Ndibikiro ndani nzara jamaa. Ndatotsana ndandatora moyo na pedeta ndisine. Nekuti wateera mako. But you know kuti there is always an element of truth mune zvinhu zvinotaurwa naGetty. Kana ataura chokwadi izvozvo apa atonyepa. Ndichiona iwe manje. Babatanye. Anyepa. Ko Miriam ipambi. Kuti kwamakasangana kwacho. Handina tapfuma. Kana uchida confirm natapfuma. Kambe nibatsira kuti. Ombona don't disturb our baba. Nzama nagiranda hope kana dzada kuya. kuya. Babatanye kurara naso uswera uchite. Kuzoronzo kupiso. Watoramba kana notenga rice chairi waramba. Ndifambe ndicho nezuva ndakasviba ndodzira kusviba. Iwe wakachuka. Rega nditomboenda ndinorara tuzomuka tese tarinza. Tisisina hope. Wabonza kuti wampisira kuti akuita kunzogo. Ndamanzwa ndosanda toramba wena unotenga rice. Saka inini ndakuramba kupita. Tondina nawo ke. Saka inini ndakagadzira nari Miriam isingana nawo ke. Kwazvo.